Hanzi Ngozi, kune murume Hanzi panodia Ngozi yatinoda mukadzi. Kunewo here mukadzi anomboti akafa ubva ndodawo Ngozi, ndodawo murume, bwene murume. Kana munhu wacho akafa achingova nokudzenga, unongomugira mudzenga umo. So these things, it's a continuity. And usually when we talk about ancestral healing, we are saying the mistakes of the past can be fixed by those in the present. Not that we are fixing them, but we are realigning the relationships in the present. So and she's dead. We are saying re-establish those relationships that would have been broken in the past. So we are here in the present. Does it haunt us in the present, like that? Energies do that, and the reality is that you are your forefathers and your grandfathers. You carry their pain, their trauma, their crimes, and their success. So it will haunt us. It will follow it. Saka panonzi mukadzi weNgozi anenge achinorarana nespirit here. Anorarana nani? Mukadzi weNgozi kana maburaya munhu zviya. In the old tradition, you take a young girl and go and pay for the crime. So that from that generation onwards, the children born from that girl are now relatives, the one that is murdered. You understand? So because imagine you are a then it might not necessarily be your child, but someone else. How do we look at you? We no longer consider you as murderers. Now we're looking at you as in-laws. So it was a way, an ancient way of cementing relationships. So what to roga chinori bongos? I do. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko 24 minutes before 9 a.m. is our time. A dry more Magini. Great music on a Tuesday morning, the 25th of March 2025. As always, we discuss a lot of what's happening in the world of religion, different beliefs, and a lot that we want to talk about right here on Capi Talk. We are live on our Facebook page, Capi Talk 100.4 FM. Arare's Heartbeats. As always, we have a Zigo in the studio. Good morning to you, Zigo. How are you today? I'm fine. How are you? Boże, good Zigo. Right. So, there's a lot that's happening. Hanzi, urinkozi ya munhu chaichaiyo. Takutarisa kuti urinkozi. Handisikuda zvengozi. Ngozi iriko here or is just a hoax? Ngozi. Nyaya yengozi inyaya iri very very tricky, especially for us ndisati but zvatendichiona munyika zvinenge zvichiitika would suggest that ngozi inogona kunge iriko and but vamwe vanobelieve that it's a myth, vamwe vanobelieve that it's a hoax, vamwe vanobelieve that iko katsikiri kekutorera vanhu mombe and maona maPentecostal vanobelieve that kuna ringori demoni and you get what I mean. Saka pandipa pari conflicted and maona. Saka ma questions ananyanyobvunzwa navanhu ndeyekuti ngozi chii chinonzi ngozi. And maona kana muri muBible tikutaura about an avenging spirit. You would see nhau dzana Davhidha achinzi ahenge vana vazita ndarikanganwa but akanzi avahenge vakatarisa zuva here kusvika zuva ranyura, so that Mwari vabvise the avenging spirit or hasha dzanziripo dzanga dzaunza famine or denda or something of that sort. So Bible would acknowledge maybe kuti ngozi iriko and in that day and age, but now mu age yatiri ngozi remains a question which really needs to be tackled to nyatso assess kuti chii chinonzi ngozi and kana iriko chii chinoitika panhau yengozi. So ndo avenging spirit anditi ngozi dzemazuva ano shumba dzina basa nemombe dzangoda vakadzi kamwana kadiki nemari ndida mukadzi ndiripe nemukadzi. Alright, so ng'anga dzinototi ngozi iriko and maprofita nguo, maprofita emasowe, maprofita echi vanobvuma kuti ngozi iriko. Mushonga wengozi vanobelieve kuti kuiripa handiti. Ndakamba atenda dare
rekwamutare rachief Mutasa. Hanzi Ngozi chaiyo because vaitaura neNgozi. Kutaura nayo kuti mwana anobudirwa kana kuti munhu anobudirwa Ngozi inogona kubudira pana uyu kana yakazvifunga inogona kubudira pane vanhu vese vanenge varipo as long vari vanhu veukama ihwohwo kana chiya. So mambo anotaura neNgozi inorespekta machiefs Ngozi ino that kana iri Ngozi yechokwadi. Saka Ngozi iyoyo yaitotaura ichoti inini ndinadai zvikanzi uri kudei zvikanzi ndiri kuda mukadzi munhu iye anenge akafari murume ari mukomana zera anourandisa. Saka mambo panotondivharepo anengada kuita sei mukadzi uyu iye is spirit akwanisi kusangana nemukadzi uyu paflesh. I think ndo anozobuda ma-spiritual husbands. But inzo atinache spirit to flesh arada kuita sei iye ari muspirit mukadzi wanotende wakewo. Pane weti rechirungu rinoshandiswa rinonzi posthumously kana sirikanganisa rekuti kana munhu wafa handii inoti munotongwa oti posthumously otingechotonza nemhosva kana kuti haana. And I think anenge achida kuexperience marriage posthumously. How then do you experience that? How do you experience that? This is a flesh. But the point chief manje vakabva vati hazvichabvumirwa nemutemo. Taura zvimwe vati ndiri kuda mombe 10 zvikanzi aiwa dzakawanda dzika yakanegotiata kusvika yasara pa7 and ndakati Ngozi zinenge chitorwa skillful idzi negotiation andimona. Saka I wouldn't know, maybe munhu anenge atobudirwa zvechokwadi or maybe munhu anenge akatotrainwa kuti abudirwa neNgozi because igepi rekutora mari futi. But ona ka Zigo, there are times when we see all this happening kuti autenga kuti munhu anenge akabhadharwa kudzibudira kwauri kana ichibuda pavanhu 4-5 very different who are not even probably related. Ngozi inongobuda pese yangu pamunhu asire kana chida kungoratidza simba inogona kungouya kana pauri iwe ikamutaura for that moment. Hanzi inobudirwa but ndiri kuti kune inonzi organized crime. You get what I mean? Machechi mtu kuona mabhidhiri ekutoti mumwe akagara ukasingazivani uri ipapo ka pane kamwana kakauya kumasowe so kairwisanisa baba mukuru nababa wacho so kachiti baba mukuru muri kurowe kari pamasowe shamwari kachitaura katochinja voice mukuru wesangano madzibaba bva vanotora zishamu baba just the same way as vana akarohwa anozati mwana anokwana kutora ubva toti ototrainwa kuti aite falsely accuse someone. I think it can happen kuna dzakaita even dzeNgozi because pane mombe kapo mombe stake mombe 18 kana mombe chii animona. Saka ndo pari kupinda ukatarisa sermon naProphet Makandiwa Ngozi. He was talking about nyaya yeNgozi, but nyaya yeNgozi iyoyo vairamba vachiti kana iri crime handiti inenge kukoti kunozikanwa kuti mhosva yakati ine makore akati kana kuti ine fine yakati kana ichi neNgozi tisingazivi kuti imombe ingani dzinodiwa. Uye munhu wacho ari kufacilitata zvese zvaanenge achido mombewo dzake ipapa. And does it mean kubvisa kwamaita mombe Ngozi iyo yabva yaperere kana kuti after 20 years muchanzi futi mubhadhare ndandiri kwachief Bushu kuchitongwa nyaya yeNgozi yemunhu akaurayiwa kuma 1971 and vanhu vaitongwa vacho they were not there. And muri kuona zvandiri kutaura kuchechi manje Ngozi inodzingwa ichinzi idhimoni. Inini ichidzingwa here ichienda aiwa inini I've got contention nema-Pentecostal pastors hobo because vane yatinoti denialism yekuti some of the things that they don't understand, instead of seeking understanding they just say aiwa kana munhu wagamuchira Jesu wachisikwa chitsva zvakare zvaita sei zvapfuura. Iwo otaura kuti iwe kana Ngozi iriko zvezviwa woti anotomboramba kuti aikwari nani anditi than wekuti unoti aiwa ingoti dhimoni ratinongoti kana waona chisikwa chitsva gamuchira Jesu saishina muponesi wako toti you're now a new creation out in the name of Jesus. Ngozi yoenda yemunhu ropa rakateuka rainzi ropa raKaini raKaini naAbel Pepe rainzi ropa riri kuchema kuenda kudenga woti Ngozi itoripo kana ropa raichema munhu afa kauya ropa riri kuchema hanzi it's crying to the Lord. Handiri imi moti hanzi will just out then zvopera zvakadaro. I think pane zvimwe zvivi. But Nini, I want to come back to your point, Zigo, where you say you think maybe it's organized crime.
right? Yeah, and not But- all the time. Yeah. Ndikuda kuti possibility we are saying kuti is it a myth or a hoax? but kuti I believe it's there because kana yabuda pane munhu inogona kutobuda nevoice vaiziva munhu uyu vanototaura kuti voice iri kai nderazigo zveshuwa ende anogona kutanga kutotaura zvakawanda deep about your family. Tingaiti organized something here. Ipapa part of vetting process yatinchinyasotarisa kuti ngozi iri ondetikere, but I believe with the same way yakanetsa anatsika mutanda vachinzi vari kuuya vachisvikonodzura zvinhu chichiko pasina zviripo, it was organized crime. Anmaona sikava pane upfumi. Do you know kuti kumusha mukaita mombe 18 what does it mean? It means a lot because it's symbol of wealth. Mombe 18 manyatsodziwana zvenyu dzingotinirwa then but tikatazotrena mwana wedu kuti adzove mwana wedu otanga kutaura about this Zigo outside the beliefs of ma church sokutaura kwaita iwewe as an individual, do you believe ngozi iriko? as an individual I believe kuti iripo because ndakatomboiona in practice ichishungurusa Inozopera here. Vanoti kana mukabhadhara zvinodiwa mushonga wengozi kuita sei kuiripa inozopera, but handisandaona hangu ichipera nakangonaona zvishongorodzo. Okay. But maybe there's need for you to find out kune anoti ndakanoripa ngozi to find out 4 or 5 years later is it still, are there any signs that it's still there or it's something solved? Ndo pane bone of contention yaProphet Makandiwa baba kuti after manobhadhara kudai handiti muchaichamuka futi yamuka yobvaina nemi kune mumwe futi anokubatsirai obva kuti makaitirwa nani pane zvamakaita baibai mamanzi muite sei mutangidze sari unzi kana iri ngozi handiti then I believe kuti muZimbabwe handiti muchivanhu chedu mune marengi handiti kune vanhu vanokwanisa kutoronga zvinhu zviri murengi rechivanhu chedu handiti kune masvikiro kune mhondoro kune chichichichi handiti kune vatongi kune chii tofanira kuziva kuti ngozi inobhadharwa nemombe 9 tofanira kuziva kuti ngozi inobhadharwa nemombe 18 tinofanira kuziva kuti kana ichibhadharwa these are the set procedures tinobikira doro so tinoombera so tinodai handiti so that kana apatisani akaurayiwa paanomuka amuka achingotaura kuti ndikuda 36 and you get the idea. Ai ndiri great ndiri kuma 100 chaipo. There's a message here says ngozi itoriko and mushonga wayo kuiripa painoti inoda mukadzi kazhinji anenge akafa asina musha saka mukadzi iye anopiwa hama yake chiri chimisikidzo chemusha wake mufi. That's a message from Peter Mangenda in Crembon. Anenge akunopiwa anouya pamuru mupuwa imimi mukadzi wacho on behalf of yes unzi aiwa mukadzi wengozi uyu kuti akaripiswa ngozi but nemutemo nyangwe ndine mukadzi anofanira kutonzwisisa handiti no but ndo zvainzi nachief kazvitaura hazina need chief terera ndikuti ndine mukadzi ndapuwa mukadzi wengozi mukadzi anofanira kutonzwisisa kuti chivanhu chiri kuda kugadzirwa aitombowipa aitombopiwe pane munhu ane umwe mukadzi aiwa tinashe iwa wozi muri kungoda barika ngozi dzinonetsa muri kuda barika saka ngozi dzacho mazano dzaunderstanding because dziri kungoudzwa kuti ipapo maiona kuti ngozi inozoita understanding pachiyo iri ngozi understanding pachiyo. So there's a message here. There's a good message here. Said why is it that every Zimbo family ikaenda kunganga kana kumapostori unodzwa kuti kumusha kwenyu kune ngozi iri kuda kuripwa ndosaka zvinhu zvako zvisiri kufamba. aiwa ndasati every Zimbo family sitakatomboendo kunganga nekumapostori atina kuudzwa nezvengozi the majority andimaona why zvangofanira kuti muevery family ukadanyatsotarisa hamushaye munhu anoita nge anorasa pfungwa oro anoita nge pfungwa dzake kutange rombe kutanga ari padhuze nekurasa pfungwa angori ma-ills atinowana amene mwana akazvisika uchi. See. All right, let's pose out a question to those maybe you're listening right now and within your family you have experienced ngozi. Have you solved it? How did you do it? And do you believe it's over? Please call us in on 0772-269-229 or 0772-269-241. Hanzi ini ndinoona sekuti ngozi inobuda nekuda kwekushereketa kwevanhu. Vanhu vanonopira kuguva remufi kumutsa mweya wemufi. Itori witchcraft inenge ichiitika paya. And then vamwe vanotouya kuzotsipika mweya wacho kuda kumuka sipika ngozi. Hanzi nababa mutongi ngozi nini ndinoisa mushelf kuti kana yanyanyonetsa ngozi handiti imimi
tomboda munati mari madisi muna mombe 18 munaona kuya mondipa 2 ndombonoisa mushewo futi yochimbokula down vanhu vasati vanavairishe. All right. Hold on, Zigo. Let's. But Ngozi notipikwa nonze. But enzi yokula yapo mombe 2. Aiwa, kwete yapi mombe 2. Iwa uri kupa mubatsiri. Ombonyaradza Ngozi. Ombonyaradza. Atiripo. Iripo. Yeah. Kana mari yedu. Saka in other words ari kungoti zvakafanira kuti iwe nechikwere chapatisani ndombondo kuti o10 umbonomba shamari hanzi umbo. Hapana charwa Ngozi. Uri kupa inini ndosvika na patisani ndoti patisani. Let's go on the line. Because asiriye muridzi wayo. Yes, asitombori interested party. I agree with you. Mutongi kanzi tinotonga mweya. Ngaitonge ibve. All right, hold on guys, let's go on the line. Good morning on Capi Talk. Mamuka sei baba. Tamuka mamuka sei taurai zvenyu takateerera. Zvinoitika panhau yeNgozi yamunetseka kuti mukadzi anoda kuti aripwe kana nemukadzi. Inhau yekuti munhu anenge akaurayiwa anenge achida kuti aripiwe kuberekwa patsva. Saka mukadzi anoda kuti kana achinge apinda mukati memusha umu anosikobereka mwana werudzi rwemunhu iyeye akaurayiwa. Saka haikusi kuti Ngozi mweya unoda munhu asi vada kuripira munhu wavo akaparara. Saka asi inopera here Ngozi baba? Ngozi inopera asi chiri kuitika kuti ngozi dzisapere inhau yekuti pakuripa kuri kuita vanhu vanoshereketa vari mukati memisha vanogumira panzira. Ngozi kana muchinge maripa munozoenda munobika doro rinonzi remasekedzano. Ivo vozobikawo doro muchitobikawo doro rekutsvaira mhepo kubvisa mumusha muchitungamirirwa nemunhu anoziva chivanhu. Zvakanaka, Ngozi inonyatsopera zvakanaka. Kana Ngozi ikauya ichiti kuda kuripwa musina chamuinacho munogona kutoikumbira kuti ikukomborerei nekuti mweya unenge uchidzungaira uri kuda kudzorerwa mudare rawo kuti atambirwe kumatare kana munhu akafa achiurayiwa. Pane pamataura imi muchiti munotomboikumbirira kuti ikukomborerei. Nyatsoparondedzera ipapo baba tinzwisise. Ngozi ikauya ichitaura kuti unoda kuripwa mototaura sahwira honai hatina chatinacho tarisa kutirwisa kwanga uchiita uchidzungaira. Isusu tiri kutoda kuti tiwanewo chekuti tikuripe nacho. Ngozi inotokomborera vanhu kuti vatowana zvekuti vawane pfuma vaende kunoripa nekuti mweya uyu unenge uchida kunozorora. Okay. Aiwa tinotenda baba neruzivo rwamatipawo pazuva ranhasi. Alright baba. Tatenda. Good morning on Capi Talk. Hello, good morning. Morning, please go ahead with your contribution. Ngozi mushonga wayo kuiripa. Ende Ngozi chokwadi kuweko iriko. Makambosangana nayo here baba? Right. Ngakuti muna 2017 pane yakatoputira pamuroora ngonje yakaitika kuma 70 yakosezva achimbotaura zvezvi but yakaputira pamuroora wemumusha itotaura ndiperekedze ichitanangura nepamusha pacho munhu wacho pamusha kwemunhu iyeye kwakuri kwarusapi achitsanangura achiti ndinonzi nhingi ndakabayiwa ndakaurayiwa zvakati mukandisa mudhiri so lucky enough kuti munhu wacho nyakupara aitova atori upenyu mudhara wacho iyi vakatozoripa nhau mbiri kuti muroora nengozi yakanga yabudira pamunhu mutorwa. Okay. Asi mukunoripwa kwayakaitwa zvakabva zvatopera kwakuti nemwana aigara mutoileti zvikunziwo neizvozvo aigara achimbomuka kustage aiswera ari mutoilet blay toilet kunonzwa kumusha aigara ari blay toilet but zvichingoripwa zvichipera zvakabva zvatopera. Uyu mwana akabva achiita right hachapendi vaigara vachipinde mumisha yavo vakuroorwa vemumabasa vakugara mabasa aingoti apinda basa aputa auya aita izvi vanhu vachibhogomorana vachirovana mumisha chaizvo but zvakaere zvapera. Saka Ngozi kuiripa inobva yapera ende iripo kubuda pamunhu zvekuti inonegotiata zvadenhema ndedeki Ngozi chayatotaura chikuti ndiri kuda inobva yatotaura ichocho zvokuti tikukumbira wezvo hakunyepa munonyepa. Alright, aiwa tinotenda mukoma muone zuva rakanaka. Zvakanaka maita basa. Good morning on Capi Talk. Shumba. Mamuka sei baba? Tamukawo ini ndinotora pataura naZigo apo pekuti
Kaini uyu akandina Mwari ndikuona ropa rake rutema pamberi pangu apa muiteiko. Akamutaura kuti atizire kunoti saka zvikanzi vanhu veiko vakandiona vanondiuraya. Sorry foni yenyu haichanyatsonzwika. Regai tiimirire ipapo tiseve airtime yenyu kana muchikwanisa fonai zvakare. Let's go on our WhatsApp lapin saying that Ngozi inokomborera kana usina ichokwadi chiri kutaurwa nababa avo. Isu taiva tisina chekuripa nacho, asi yakatinzwisisa ikati ndakuvhurirai mukana munopedza kundiripa pagore rimwe zvakaita saizvozvo. So Zigo, I think is it a blessing? Would you say it's a blessing? I think zvinenge zvinyanyoenderana nemunhu wacho anenge aurayiwa kuti anenge akakula down zvakadii. Ukatouraya patisana akaoma musoro yambovaka kukomborerai nyange zvikadii. Munopera dzinza rese. Maona saka anenge ari munhu anonzwisa pakunegotiate, but I really liked mumwe ataura apo akati mamwe munzinza mavo vakamatanga kuroorwa vanhu. Which means ukatoona menyu musiri kuroorwa mazuva ano ari kufarira zvekunzi chichichi kusatoroorwa inogona kuti saini yekuti munzinza menyu munenge mune ngozi. Hanzi Ngozi iriko, mukoma wangu vakaroora mukadzi weNgozi. Havana kugara naye, mwana aigara achirwara kusvika afa. Yaiti ndinoda kuripwa. Amai vemukadzi vainzi vakauraya munhu. Hey. Yeah. So how do I know kuti mukadzi wandiuroora ndewengozi? Let's go back on the line. Good morning on Capi. Okay, nobody there. Good morning on Capi Talk. Hello? Yes, hello. Taurai zvenyu takateerera. Yes. Yeah, uzoti nawengozi ka ndo iriko. Inini I can show you kuti ndine wandotoziya ari kurarama izvozvo akaripiswa Ngozi. Yeah, taurai zvenyu musingataure henyu mazita. Alright, yeah. Saka chinoita Ngozi kugona kungozika kuiripa uyezve chinoita kuti Ngozi dzisapereka inyaya yemashortcuts. Yangofanana nekuti ukanoroora kusiriko kana kuti mwana akagara kusiriko pane zvinhu zvacho hazvipere. Saka inini semazera andoita Ngozi inoda kuripwa zvainenge yataura mongoita zvazvacho nemo. Vanhu vanozotiwa hakuna ndo vakafanana nevaye vanonzi mombe yeumhai haina basa, but somewhere it always come back. Saka tikarega kusanganisa Christianity nechitendero chedu ipapa tinogona kuti tibatsirike, but I think vanhu ngatizive kuti chivanhu chedu toramba tinacho panenge pene zvinoda kugadziriswa ngazvigadziriswe, torega kuteera ive masutu anenge tsagamara. Mambotaura imi mukati pane vamunotoziva vakatoripiswa Ngozi, makazoziva sei kuti vakaripa ende zvakafamba? Alright, munhu uyu maziro andakaita iye atori I think atoriwo zera redu panonzi ipo pakaurayiwa mukwasha, ana tsano ndo vakauraya mukwasha. Mwana achibva kutorwa mwana mukomana ndiye akazouya because anga ari mukomana angaurayiwa. Okay. Achibva kuzoya anzi pane zvaitwa zvekutaura kunzi pane mamisfortunes akawanda anoitika especially nyaya dzekufa gore paitongoti every year kunonzi muna November gore rese mwana angorwara unonzi angoita musoro motozoti akutofa ende vanhu vaitopera kusvika vanhu vazobatana kune vamwe vairamba but vakasvika vazobatana vakazoti panapa tinopera ende vaitopera. Aiwa, tinotenda mukoma muwane zuva rakanaka. Nashe mubvunzo unonyanya kundinetsa hangu paNgozi. Ndakabvunza madzibaba masango paweekend vakangopindurawo zvavo, but kuSouth Africa maZimbabweni anorobwa chaizvo achiurayiwa nemaSouth Africans anenge vachirobha vaye. Hapana pandozonzwa Ngozi yedu ichiuraya kana kunetsa maSouth African iyaya. Unoziva ndakamboona pane imwe nhamo so munhu avo chainzi apondwa vachidira mushonga achiti mukaurwe hondo dzako wega, mukaurwe hondo dzako wega, mukaurwe hondo dzako wega. That's how bad it is. Kwosei tichingonyanya unzwa kuti Ngozi yati inoda mukadzi, hatisati tamboona mukadzi anoti Ngozi yati inoda murume. Ayo ndokutobvunza. Mubvunzo wakadini. Because Ngozi dzese dzinongoti ndoda mukadzi. Sei pasino inomboti ndodawo murume. Unoripwa here unoripirwa Ngozi. And then Prophet uchienda kumukadzi akadaiwo. Prophet Makandiwa aibvunza again kuti munguva yehondo obviously tina nasekuru vanga vari maganda kamachi
probably akatombouraya mumwe tema chichi munguva yehondo. Nei futi ngoziyo isingabude yemunguva yehondo. Aiwa, munguva yehondo handiti munenge matsidzirana kuti akuenda kunorwisana. Handiti ngozi avenging spirit yaurayiwa kakuhondo avenge. Aiwa, kuhondo handiti tinenge what I've heard is hama dzedu dzakauraya hondo taingotumira idzo kuti mbonorwai hondo nenyika yakati tombopeta maoko. What they do kana muri muhondo wakasangana nemunhu one on one, haumupfuri, munongosarenda, uyo anofuratira uyo furatira muenda. You don't kill each other. Kana watoita zvokutopfura unopfura usina kutarisa kufesi kwake, iye paanofuratira paipai ndo pamunozopfurana, kwete makatarisana one on one. Munotoitirana sori wangu, sarenda uyo toenda wote shumba kuhondo ikoko. Aiwa, ikazvo muri vafana muri vana nezura. Our time is up now. We discuss more next week. There are so many topics that we'd want to understand more. Zigo Itabo, thank you so much. Thank you. It's 9 o'clock and it's time. Ladies and gentlemen, company yedu Logos Solar Tech. These days we are always busy. Tichijekesa nyika magetsi kumunhu wese. Hanzi, let there be light, bringing light to the world. And nothing than Mr. Ketch and ndikuvaperekedza hangu kwavari kuenda ndiri kuvadeploya, ndiri kuvaassaina, ndiri kuvaendesa mufield. Mr. Ketch, mune team panapa. Yeah, nhasi tine team takananga pakaroi. Pakaroi toda unoita solar system, tobva taita house wiring and tubing, a full house wiring. It's a 7-roomed house. Tobva tasiya musha wese wane magetsi. Alright, saka munotoitawo mawiring chii, ndaifunga pamwe munongonoshandisa magetsi ari mumba kana pasina magetsi makuti haya mama-electrician. Tinorova wiring, ukatotarisa material yese iri mukati muno ndewiring, sockets, chichichi zvese, malamps, masolar acho zvese zviripo. And this is properly packed. Ndoona vanhu vanenge vachiti zvinhu ndakaona zviri muchirori zvichigujurwa zvichidii. Aiwa, tinenge takarongedza so nekombi yedu zvakanyatsosecure. You can see kuti zvese zvakanyatsosecure zvakanaka. Aiwa, nice. Saka tichakuratidzai review the end product anenge waita, but nhasi danongotaura padiki exclusive product service ramakarongera vanhu vemuZimbabwe vane mari, vari pakati nepakati, nevasina mari. Okay. So for beginners, tinowanzotanga something to do with fridge. Solar system inoishandisa fridge, a 3.2 kVA solar system. Inoaffordwa navanhu vakati one day. Yes. But iri a durable something. So this goes for $1,480. Yes. And then we go to 5 kVA. But takuenda kuma 5 kVA, anenge ane mamwe ma-products kana kuti mamwe ma-brands ema-system zvichidependa nekuti client ari kuda zvipi. Nekuti umwe anogona kungoti inini I just need some must. Umwe obva ati inini I need day, I need Victron. Tinokwanisa kukuitira any package yaunoda zvichienderana nehomwe yako kuti iwe unozviaffordwa sei. So tinokwanisa kuita ma-packages yayo from 5, 10 achienda ma-packages kusvika to the biggest that you know. Yes. Ladies and gentlemen, ma-numbers nofunga maona ndovari kuda pascreen. Uye mukasangana nekombi inoi inonzi Zigo kombi inoi, haina rimwe zita riripo, munongoona Zigo anenge aripo. Ukasangana nevanhu ava kwaiona uchida masola, wosangana nemota iyi, you are going to get a 2% discount. Ndini ndaiauthoriza. Ukangosangana nemota iwondoona ndiripo, unopiwa ka discount kako kakanaka, chibva utonyorwa quotation ipapa, kana nemunhu uri kuzoda masola nyorwa yo quotation ipapo mhanya, and you actually make a lot of money. Ingori haasi masola chete, pane ma-ball installation, pane ma-CCTV installation nema-accessories and so munozofunga kuti ungosungirira masola chete. There is quite a lot of things that you can get. So abate on the numbers that are showing on the screen and you'll be good to go.